Komana mabhendi nyaya yekukecha isiyana nayo mana. Apa munenge makadhakwa futi. Mumfana akazokecha tena anoridza masvingo. Taridza paipe tatopedza. Akuningirina akukechawo kamukadzi so. Kumarooms kumlogic kwataigara kweko tati marooms ka. Isi tikumuka makuseni tikunoti bvacha kudai tukona watatofunga kuti mukatatofunga kuti kabhebi kai kakatori kambuya mundara. Tutosvika paipechi mukomana akatorohwa zvake nechapa rutomo muri disturb ndechimoko changu chichi. Chimoko chichi chinoburitsa musoro munhingirini mugumbeze kudai baba. Front line changu chisina mazino anga akaiswa mota glass so rakarine mvura. Pasina mazino ese pamusoro nepasi. Pakanotori kambuya mundara makeup yese yabva iya. Apa yanga karwa chimwe tumawivi twedu tunenge twakavhara one ziso twedu. Akutobvunzwa neviso kanza saka iwe unonzi ani kwewe? Ndonzi Rihanna. Nyenje Rihanna. Akumanaka ndisikakatiziva. Mbana akaita kuscreama tamana ndiyo kuti ndikakecherewa. Saka nyaya yekukecha usiku mahwani vakomana mabhendi ava. Mahwani vakomana ivava ikona kutamba nawo nemabhendi ava. Anoura zvinobhohwa.